Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano pahadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. yeZimbabwe first update yandakubatira update iyo yemurume uyo anga achisvitsa chiprofita kuna Sir Wicknell Chivayo. Murume uyo awanzoputsa akaprofita futi nyaya yaHollytain. Aprofita nyaya yaHollytain achiti ndaona Hollytain asungwa achibuda mapepa nawo. Zveshuwa zvakaitika sekudaro. Asi ndichakusiyai muchiona first update. Wapedza kuona update iyi, tine imwe next update yemurungu akarova mushandi wake kusvika mukufa. Ngatione this update. Ndine izwi randakaudzwa naMweya Mutsvene kuti ndiudze madzibaba aWicknell. Zvino ndoda kukumbira zvikuru nerudo rwekunamata kuti vanditendere kuritaura. Izvi handisi kuzviita nemanyawi. Kutaura kwangu ndakatumwa neMweya Mutsvene kuti nditaure navo. Zvino ndinozviziva kuti dzimwe nguva nekuda kwedistance yandiri ndiri kure kuti vanzwe izwi rangu, asika ndizvo ndauya pamberi pevanhu kuti mundibatsire kuti murume weanzwe zvakataurwa nedenga rechitatu. Handigonizve kudada neizwi iroro nekuti harisi rangu. Ivo ndo vachadada naro kupera kwamazuva nekuti vanenge varinzwa. Inzwai madzibaba aWicknell. Mweya Mutsvene akandizivisa izvi kuti zvigova ruchengetedzo mberi kwamunoenda. Ndozviziva kuti vazhinji vachataura zvavanotaura, asika wakandituma akanditi ndisatye, kunyangwe zvaakanga andiudza zvichityisa, asi wakatiti nditaure izwi iroro. Madzibaba, nditenderei munzwe zvandakataurirwa, ndibvumidzeiwo nditaure. Akandiudza akanditi ndigozotaura. Zvino mazuva maviri apfuura ndakanga ndichinamata muna Mwari. Ndiri kunamata muna Mwari, ndine nyaya yandakagamuchirawo kuti nditaurire imi. Ndichakumbira nzeve dzemwoyo wenyu kuti munditendere nditaure. Makorokoto makuru mukanga mandinzwa, dzimwe nguva mukayemura kuda kuzvinzwa. Maita basa. Last update iyo yemurume akarova mushandi wake uyo aimushandira kugadha mota vachishandira kunonzi kwaGazaland kwaHighfield kunowanzonzi kuFio. Ndokwakaitika chiitiko ichichi chemurume uyo akarova mushandi wake nepuranga mumusoro akafa. Chakusiyai muchiona video. Pedza kuona video chazvo unofika comment section insati ratinafunga kusiyai tisangana zvekare munguva inotevera. Much love. Chakaitika ndechekuti wanga uri musi wa2 February, musi wa1 February 2022. Saka ndakatenge nditori ndiri kumba, ndobva ndafonerwa paine customer yangu yaida kugadzirirwa injector pump yayo. Ndoshandira kwaGazaland. Futi pandakafonerwa ndandiri kumba kubudiriro 5 kwataigara nemudzimai. Tatobva kuchechi, ndopandakati kune mudzimai ndawenda kubasa, kune munhu arida kuitirwa basa. Vandafonera mumwe wataishanda naye, aigara huko Highfields ikoko. Ndichisvika kwaGazaland kwataishandira, pane uyu mukomana anoitwa Wilson Chiadzo, taingomuti Ganas kana. Ndiye aive gadhi wepabasa pangu pataishandira, aichengeta motikari dzinenge dziri pabasa kana kuti zvinhu zvinenge zviri pabasa. Saka mumashure umu ndakabva ndaita ishe yekuti
aipota achiti kana ndaenda kumba motikari dzepabasa aitanga kudziita mabooking house nekuti padhuze patori pamashops pataishandira. Saka aiti patinenge taenda kumba paipai vasikana veusiku vaitanga kuti anenge achivarendesera vachipinda mumotikari vachiita zvavanoita. Saka inini musi wacho iwoyo ndichitogadzira injector pump yandaigadzira ndakabva ndatanga kutsiura uswe. Saka iwe Ganazi iwe usiyane netsika yauri kuita yekuti kana ndaenda kumba mota dzepabasa dziri kusara dzamaloji. Saka pandakamutsiura kudaro inini ndiri munhu anoita problem yemafits fire. Saka pandakanomutsiura kudaro ndofunga iye hazvina kumitirawo zvakanaka, ndopaakabva anonditanga kunditukirira. Saka paakanondituka akazonopinza mashoko ekuti ndokurova ende ndokurova pfari dzikapera. Moment yaakataura mutauriro iwoyo kwandiri ndakabva ndanzwa hasha dzimwe dzakanyanya zvokuti chandakangoita ndakanhonga pane puranga ranga richipuranga chanchiri mumota yandaigadzira. Funga kanga ringori kapuranga kakakura so ndoka ndakabva ndamurova nako. Pekutanga ndakamurova musoro, then pechi2 ndakamurova pasaidi, pechi3 ndakazomurova musana akutiza abva atiza. Kunditukirira pataitaurirana achindituka zvaaitituka pane vanhu vakanga vatoripo padhuze vaitonzwawo zvokuti pavakaona akumhanya achitonomira kumashops kumberi vakabva vatotanga kutomuseka vachitoti koiwe Ganazi ndonga uchituka munhu ende watosvika pakutuka munhu zvisingaite, but apa waakutiza wani. Ndatoti ndakabva ndatopa decision yekuti handichada kuti ashande pabasa pangu. Ndobva ndakutotaura nagadhi aichengeta panext garage kuti ndokumbirawo ambofanira kunditarisirawo pabasa pangu kusvika ndatsvagawo mumwe gadhi. Saka paakaona ndichitaura nagadhi uya akabva afamba kubva kwaaive ari, ndobva auya pandandiri kwakusvikoti ndokumbirawo kuti titaurirane. Paakadaro paipai ndobva ndazvinzwisisa, ndopandakatanga kutaura naye. Ndopaakabva anditi aitove munhu mukuru kwandiri, asi akabva andipa ruremekedzo rwekuti akabva anditi mukoma sori nemashoko andazotaura nepandazosvitsa handauziva kuti ndingasvike pakuzoti tinokonhana kusvika ipapo. Saka ndadaro ndobva ndatomunzwisisa ndobva ndamuregerera. Ndopandakabva ndatopedzisa kugadzira injector pump yandaigadzira. Ndapedza kugadzira pump iyai ndopandakabva ndatoti kumukomana wadaishanda naye Walter iye ndobva ndatomusiyira mari yanakamusiyira $5 ndichitoti mari yechikafu. Ndobva ndatoti kune mumwe wangu wozosara uchizoti kana munhu auya uzotora pampu yake ozopiwa mari inenge yebasa, then ndakuenda kumba nekuti kwanga kwava kuma5. Ndakatoenda kutaura ndikatodzoka, ndatosvika atodzoka vakatorara. Mararo angu akaita itorodza kuti munhu angatoriwo nestress aitofungawo zvaitofunga. Ndobva ndati ko makarara musinzwa kuti mvura kwainge kwakutopfunapfuna, mvura iri kupinda nepawindo. Ndasvika ndati pfungwa dzangu hadzisi panapa nemunhu wandanetsana naye kubasa. Havana kuda kutsanangura zvavo wabva watonyarara. Ndobva ndatobika, handina kumboda kuvataudza kubva ndanguvasiya vakadaro. Ndobva ndatozoti kwakumani ndingati foni yenyu iri kuringa. Ndobva vadaira ngati mumwe wavo vainoshanda naye zvikanzi Clopas pane munhu wanetsana naye, dai waita sei wauya waita sei wamuona asi kuti haasinzwa zvakanaka. Ndaenda kumba mangwana acho ndanga ndisingauye kubasa, kune kubasa rimwe randaimukira. Saka panguva iyo mangwana acho kuseni ndakatomuka ndichitoenda kubasa randaienda kunoita. Ndopandakati ndofunga zvekuma8 kuseni ndobva ndafonerwa naWalter wandaishanda naye. Kwabva ndiudza kuti uyu ndasvika pabasa
uyu Ganazi ari kuratidza kuti haasi kunzwa musha. Then inini paakadaro ndobva ndatomuti iwe handiti kune mari yawakapiwa nezure here nemunhu akauya, zvikanzi hongu. Ndobva ndatopa mari iyo ichimupa aende kuchipatara. Then abva apiwa mari iyayi, inini hangu handizive zvakazoitika. Saka chakazoitika ndechekuti kwakumasikati ungazve about kuma2 pana amai vamwe vaishanda kucity council vaikilina matoilets epaarea pataishandira. Ndo pandakanzwa vakundifonera vachiti mwanangu Clopas, ndine urombo nezvaitika kuno uyu Ghana. Saka ivo vakabva ndibvunza zvanzi saka mwanangu uri kufungei? Indobva ndati izvozvo zvandava kutofunga ndezvekuti ndichibva kunoku kwandiri ndichisvika ndiri kusikoenda kwamapurisa. Ini zvandakabva ndaita ndakabva ndafonera mudzimai wangu ndobva ndamuudza ndakumuexplaina nyaya yese yakanga yaitika nezuro wayo. Ndopandakamuudza kuti asi munhu mukomana uyu ari kunzi ashaya. Mudzimai wangu aitomuziva Ganazi. Mudzimai wangu ndopaakati saka apa muri kupi? Ipapo ndanga ndafunga area yaNahai Glen. Paakabva ati ngatisanganei ikoko High Glen ikoko. Pakanona abva tanga kuchema. Pandatomti ukachema manje naizoziva kuti ukuita mafanizi yawo tukuta sei unotaura zvinhu chaizvo. Zvikanzi mayadeo ona message yandatanga kuisiwa. Pandazofonerwa nani nemukomana wandoshanda naye. Feshuwawo ndo message yanga iripo. Ndikasanga kuti toita sei? Kana naye handisi kuziva kuti ndoita sei. Mudzimai ndopaakati tadi kutanga tambonotsvaga kwekuti timbobatsirwa tisati maenda kunozvipereka kumapurisa. Saka ipapo ndo pandakaita mistake nekuti patakaenda kwatakanotsvaga kuti tibatsirwewo nevanhu vanobatsira akasikotiudza kuti hapana nyaya imboripo. Saka imimi chimbongoregerai kuenda kubasa kwemazuva, chimbomirai kuenda kubasa ndozokuudzai kuti moita sei. Kumba kwamuri kugara chitomirai kuendako.